So what's up, family, and you're welcome to Celebrity Gossip Exclusive. This is your favorite host, your boy Munya Uji. So family, I got this issue, I got this video. I don't want to do a lot of commentary on this video. I got this video, Revandu Kunoton, Vanamirana, achiita zvinhu muruzia, pane face anga achidya pamukadzi wemunhu. Then ava Masher Norton Vanamirana Vatidya Boda. Chimirai tipinde. Chimirai tipinde. Mirai. Warima murume wangu biri kuchizera Ukraini. Wachizera baba wachanganawa. Chimirai tipinde. Chimirai tipinde choni. Wema munyare rini. Amunyare zvinhu zvamunoita zvakashata kudaro. Manje muri kufira ipapo. Muri kufira padenga ipapo. Unoona wata nemukadzi wemunhu washaya wako mukadzi. Manje munofira ipapo.